muka tenzi yakutuma neno nemuno umaoko enda usangana shika miraiwe sekamba pane zvakawanda zvakasangana naAbhurahama zvaifadza zvaisvika panguva yekuti kana akusvika munharaunda oti Sarai hanzvadzi yangu iye ari mukadzi wake, but zvese zvainanavira kuenda achirarama muupenyu. Aisvika panguva yekuti awanana hana Hagai, asi Sara anoti rara naHagai musikana webasa, undiitire mwana naye. Oita mwana, asi pakupedzisira Mwari pa100 years vanomupa mwana Abhurahama naSera. Sera anopanduka kuti Hagai ngaaende, ngaabve pano nekuti ari kusungurudza mwana wangu, mwana wake. But zvakadaro, after these things, God tested Abraham. Hallelujah. Abraham zvese zvinoitika. Hagai anodzingwa, anopinda murenje musina kana tsiro. Mwana anochema, anonzara, asi hazvina kumisa Mwari kuona Hagai. Zvese zvakaitika, yanga iri nguva yekuti Mwari pane pavarika kusvika pavachatesta futi Abraham. Amen, chechi ya Jesu. Saka don't worry bururu, don't worry neyauri kusangana nayo, yakarongeka yauri kusangana nayo iri mugwara, nekuti pane panguva yauchasvika pane nguva yakapfuura yamunyati. After these things, God tested Abraham. Hallelujah. Inzwai varume, pane panonzi naAbhurahama ataura kunzi naMwari mwana mumwe pa100 years. Ndimubvunza, pa100 years kusina mwana, pakupedzisira wanzi torazve mwana iye enda unomupasa chibayo. Hallelujah. Ungabvuma iwe? Hallelujah. Panotanga mibvunzo ari kana Mwari ainzwikwa pakutanga, ipapo haanzwikwe. Hallelujah. Munhu wenyama anotanga kubvunza mubvunzo kuti hayi harizi raMwari baizwe, ndiye akandipa, ndiye ndonobaya mwana wangu ite chipiriso, iye harizi raMwari baizwe. Hallelujah. Kana kuine maprofita makuru sekuwako kwaari panyika ino, unoenda kunobvunza kuti nderaMwari heizwi. Hallelujah. After these things, God still tested Abraham. Amen, church. Anosumuka Abraham, oenda kugomo rakanzi naMwari ndichakuratidza. Hallelujah. Ndiri kuda kupa mumwe munhu tariro muzuva rinonzi nhasi. Panguva pfupi dzandoda kutaura kwauri ndiedze nepandogona kudimbura message yananga ndinayo ikwane panguva pfupi. Mumwe munhu anzwisise. Abrahama anoti ari munzira kuenda 3 days ane vari kufamba navo. Anosimudza musoro, haasati aziva kwaari kuenda, but paanosimudza musoro, shoko rangu rataura kuti he saw the place at a distance. Anoona nzvimbo nevari chinhambwe yekwaari kuenda. Hallelujah. Taneta nemaKristu asingaone kwaari kuenda at a distance. Anoda kutanga asvika abata saThomas ndasvika. You must see yourself in a marriage at a distance. Hallelujah. Amen. Unafanira kuona basa rauri kule at a distance. Unafanira kuona wako German brother at a distance. Hallelujah. Amen. Mwari asumudza meso anoona, panondiitira zvakanaka, hazvina kugumira kukuona, nekuti aiziva kuti kana ndaona nzira yandiri kufamba nayo ndichienda kumurima kunopa chibayiro. Hallelujah. It's not
not an easy journey. Hallelujah. Ndinazvo zvandakatakura. So kana ndavagosa, it's not an easy journey pamberi apo. Pane zvinofanira kukururwa ndisati ndagara pachigaro. Mubara zvakanaka. Hallelujah. Ndisati ndamuvhangeri, ndisati ndakukomo. Vanhu vachiti amadziva kuti uri kukomo. Ndisati ndakukomo. I must see myself at a distance. Hanzina zvirevo 11 verse 2. Kuzvikudza kukavepo, kunyadziswa kwasvika. Hallelujah. Tarirai varume kwatiri kuenda. Hakuti mbwenda mairume vakataura. Vakataura kuti mbwenda kuri kuda vasimbi kusvika kwatiri kuenda. Amen. Cheche ya Jesu. Wasara 5 minutes zekupa zvipo. Haukwanise kuziva kuti ndiJehovha jaire kana pasina chamboshota muupenyu wako. Amen cheche. Paunorwara ndipo paunoziva kuti ndiJehovha rafu. Anofanira kukurira apa kana uchinge warwara. Hallelujah. Saka panhau varume yekuenda murwendo rwekunopira kudenga pari kuda munhu anoti ndakuenda ndaiona nzvimbo yangu ite distance. Ndaona uyu muchato wangu, uyu muchato wangu, asi kuti usvike pamuchato iwoyo, you must see yourself at a distance. Pane zvizhinji pakati apa bhururu, pane zvizhinji pakati apa zvauchasangana nazvo bhururu kuti usvike kwauri kuenda. Hallelujah. Saka don't worry. It's a delayed match. Yakatambwa kare. Unofanira kunzwisisa kuti zvandakuenda, zvandaona nzvimbo ite distance. Boys, kana ari makuhwa, ndidzo huni, ndipe huni dzangu. Imini boys dzamakuhwa, sarai pano. Hallelujah. Inzwai varume. Abraham anotasvika panzvimbo yaona at a distance. Anoti right, mwanangu hande, huni hande. Asi machinda hamusi kudiwa bo. Taneta ndaona unotakura netu wako. Zvaitika kumba, bhururu wangu kanoteza kazvisari kumba. Zvikuru toita zvipachika. Hallelujah. Amen. Cheche. Kufamba tese. Mwari ngatibate. Ngasunge Robin akubekuna mali. Magadena. Yesu. Makatendeka. Baba ndokutenda kuzita ra Jesu. Ndokutenda nevana venyu nekutivira nekunzwa izwi renyu. Ndimi Mwari zvoshamisa munoita zviro nenguva yenyu. Ndinokutendai ivaine mumwe nemumwe pachapesana wiki rino ngaachengetwe Mwari neropa renyu. Tisanganezve muvhiki rinouya nyasha dzenyu Mwari dzirambe dzichingopfuurira pakati pedu muzita raBaba nereMurumbwana nereMweya Anoyera. Amen.